More Boys Munetsi orambongowana ma-threats pa life yake. Pane musikana anonzi Penelope the African Princess ada kupindira nyaya yaTait naKiki akati usambofa wakamubhadhara chero 1 cent chairo. Saka More Boys ati achiedza kuresponda sister vaya vabva vataura kuti vachamuhaira vanhu. Chii chakadaro chinenge ngozi. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So Penelope, the African Princess, Anyura Kata, I love you. Tait Namakoti, don't pay him a single cent. Broke lawyer. Where in this world do you think these kids will get the money? Even you don't even have the million you are demanding. You want to make a mockery of the South African judiciary. And I don't know far. Apana case ya wambo wina apa. More Boys ampindura kati. I wish you can attack me in South Africa. Please keep on attacking me. Even Uriku UK. I just wish you all the best. That download my videos ziri negatives that you posted about me. Thank you very much. I'm not responding to you doesn't mean kuti ndiri benzi. African Princess ndokuti inini I won't fight you ku court. I won't even tolerate upenzi wako wese. Ndinobhadhara vanhu and you will see the end of it. Unoda kubhula vanhu. Be glad that you didn't do that to me. So ndo mashoko azoita kuti nyaya yacho irambe yongokora moto. Vanhu vari kuti iwewe Penelope uri kutokanganisira vana. Wakaudzwa kuti pane nyaya yema-threats iri kuinvestigatwa namahawks. Then iwewe munhu mukuru wouya papeji revana wonyora zvinhu zvakadaro. Hausi kuda here kuti nyaya iyi ipere. Why uchidaro iwe uri munhu mukuru? Vazonyora zvakare vakati More Boys Munetsi, you will not get any apology and talk show and they are not going to pay you a single cent. And futhi imagine how they are making a fool of your action. And futhi they ignored your court date and didn't bother to come. And futhi the pain of ignoring your shame. If you think we will watch you destroy those kids, then you are the joker. More Boys akati, I am still willing to engage them in good spirit and drop the remaining cases. They know what they are supposed to do. So Penelope waramba ungonetsana na Mr. More Boys akati iye haasi kuzombozvirega zvichiitika kuti More Boys awane chero 1 rand kana cent iri kubva kuvana ava. Iye Penelope uyu ndiani? Ngatimbotanga ipapo. Suro ndizuro Solomon, King Solomon vaitotaura kuti pane vanhu vari kuramba vachinyengera Tait naKiki. You know what you are supposed to do. Apo panyorwa na Mr. More Boys vakati ndichadropa macharges. Anditi zvinhu zvingori simple. Itai apology, macharges odropewa and you continue with your life. There is nothing wrong with that. Pane comments dzazopinda dzikatwedweka ndimi munokuza vana kusvika pakunyura imi. Dai matotwa zvininipisa vataurirana. Imi motofurira. Haya, you don't love them. Uri kutodira fiwe muchoto wangu. Dai matobatsira kukumbira regero. Ndimi munokurudzira vana zviserizvo. Dai vanga vangoti sorry. Zvakapera kare. Now mava kuwedzera. Wrong advice. Why muchidaro? Vamondo vari kuti which kids? Murume nemukadzi, please stop referring to them as kids. They are adults. Vanogara vari vairi, murume nemukadzi. Musarambe muchingoti vana. Ndimi maita kuti vasvike apa nema-advice enyu ane hutsinya wakawanda. Muri nyoka, ipayo vana a better advice. Hamuna kukwana, hamugoni kuvaka pwere seiko. Why muchivavenga? If you loved them, hawaimbodzima moto nepeturu. Munombobvepiko imimi maimi? Vamwe vari kuti iwewe usada kutyisidzira zvisina basa unobhadhara vanhu nemari yaunowanepi iwe uchitadza kana kutenga sipo yekuti ugeze kana kugadzirisa hairstyle iri mumusoro. Ndevamwe vari kutaura izvozvozvo. Iwe wakaudzwa kuti pane ma-threats ari kushandisiwa against Tait naKiki futi. Wapedza ipapo wobva wauya wozvisa ipapo kuti zvinyatsoprove a point, and these people are building a strong case. Iwewe you are giving them the ammunition. Why uchidaro? Kudzidza kwangonaka. Vanhu vanofunga kuti vari kukuda ivo vachikunyudzisa wese. Imwe proof iyi icharovesa vana. Chienda iwewe unovabatsira
kuprivate. Handiti kana uchida kuvapa advice vape kuprivate pane kuvapa papublic platform uchitaura kuti uri kuda kutsvaga vanhu kuti vanhu vaite sei, vauraye munhu. Next thing munhu akanzi afa, iwewe ndiwe major suspect. And ivo vanopinda busy nezvinhu zvisina basa vana sisi Penelope. Imi kana with this post yekuti uchabhadhara vanhu, it will get you in trouble. Dzimwe nguva siyai vanhu vapedzerane, not kuda kunzi munoziva. Vedwe kusaziva kufa, kuwedzera kuzvisungirira. This is a hard copy evidence. Vanhu vatotora ma screenshot kare kare nyaya yatofamba. You don't know ka life kauri kuda kupinda. That's why you are simply saying it. Vachamuuraya. And continue demanding money from you until you see that you are wasting. Then vova vakuuraya. So pane vanhu vakatoteerera and vachatake advantage of this. Vamwewo vanhu vari kunzoko vachatotora advantage of this statement. Voenda vondouraya boys. Then kozonzi ndiwe because ipo pane hard evidence. Kuwai ko vanhu vacho vasingadzidzi chiko chakadaro. Problem inopesedzera vana vacho doing wrong things. Even kana vakatadza kumba, the parents will reprimand them. This should be a lesson to all my socialites and my content creator. Kuti no one is above the law. Ichokwadi. Mupata family inorwadza vanhu chokwadi. Mungavengere vana kuenda kuZanzibar here chokwadi. Shandaiwozve muendewo nhai vedu wei. Neve mabusiness vari kutotadzawo kurara nekurwadziwa. Inga zvakauma chokwadi. Mai titi vakapa deport kwa1 paEngland vakatemba tichitoti ndivo vanhu vari kurira. Pane vanhu vakadya mabhuku mainhana vanoziva mutemo musango rotomoka. Okay, then ndo maadvice ari kubva mucomment section kuti vedwe isu secomment section tafaila vana ava. Dai tagona tavadzoredzera munzira yakarurama. Vangokwanisa kuita zvinokwanisika kuitika. Guys, hapana need kuramba muchidregana muchienda kumakoti muchidai. Imi mune chance yekuita out of court settlement. Pane umwewo azongouyawo neimwewo nyaya yakati vedwe out of curiosity. I noticed that this page is named Tight and not Tight and Kiki. Kiki, what rights do you have over this page? It appears that you are contributing significantly to your husband or partner's fame and financial success. If you consider the potential implication of this situation, given that both of you are involved in creating content, I assume you have some form of agreement of assurance in place to ensure that your well-being in case circumstances change. Dzichafamba sei. As mentioned, this inquiry is purely out of curiosity and I trust that you have everything well organized. So ndeumwe uyu ari kungouyawo achida kunzwisisa kuti zvinofamba sei papage raTight naKiki. So guys, do leave your comments on what you think about Penelope. Uye nelast mubvunzo uyo wekuti Kiki achazowana here something out of it. Tirikuona nhasi kuna Tsanokadzi, mangwana kuna uyo akamboshanda naye. Iwewe unozowanei after all this? Not kuti tirikuwisha kuti vanhu varambane, but anyway vanhu vakuru guys, I think they've everything figured out.